Mvura sei? Boga. Tingotatarika zvedu. Murimo mulockdown. Saka uri kuona huku yatakuchengeta izvozvizvi anonzi masaso. Alright. Anosangana anova mazai futi unogona kuchengeta senyama. Haisi type mabrera tojaira. Mabrera ainetsa kuwana. Yume type? Yume type anonzi masaso. Saka pakatatora 100. Alright. Zvokuti anoita in 7 weeks time dziri dzakudyiwa 7 to 8 weeks. Toita kutodya nyama mazai kana kudaita zvemazai nogona kusiya. Manje mazai anoti dhure mai kuti tidzite semazai. Alright. Pachikafu apa hatibudiri. Hati zvenyamawo tinombotatarika tichifidha. Kuti tunhu wacho tinodya uri kuona patouraya nhumbi. Saka pakakutombotisira furidiri. Tombokirina ona zvi. Zvekuti hai good meat yekunoti vari kumirika uko. Toda kutombovakandira futi vachidya futi nyama inonaka. Karorirana akatosiyana nemabrera. Akasiyana nemabrera. Anokuona idze black machongwa. Mamwe machongwa munetseketsawo futi mublack brown. Munetseketsa mune machongwe. Urova semazai. Chikafu manje ndo chiri kudhura manje baba. Chikafu mahwani kujeka chikafu chiri kudhura but tirikotatarika. Munotatarika mushingirira. Tichingoshingira kozi kuzogara akuzoita. Otherwise membe kuti danga rinyatsozara here. Toda kuti danga haiwa toda kuti ruwa inini space yese ndinayo inini yekuti ndogona kurowa kana hainogona kurowa kana 500 panapa. 500 ndogona kuti ruwa idzi. But ndinoda kuti ukatukaisa so kuti panotoita 2 weeks obva kuti dzimwe futi. But December dzimwe dzinotombosiya dzekudya December. Zvokuti anongoya December kubva kumiri atovapa vambodya nyama inonaka yasiyana nebrera iyi. Ndo anoda kusimbisa maweeks. Vanoda kuti project ikure. Kunoda kuti project ikure vanongo funding chete. Torowa space tine space inopinda 500. Imo mugeto muno. 500 no because idzi 100. Tukwanisa kufutsa dzimwe 4 waya. Tukwanisa umtokona za 100, umtokona za 100, umtokona za 100. Kuti zve 5 waya chaichai. Ndozvamune muchitoda. Ndo zvatichitoda zvekuti tofanira kungogara tichita vanhu vachidya nyama. Vakawanda vari kuvhunduka kuti type yawakatora shuto iyi. Vandanga vataura kuti type anonzi masaso. Box racho iri chai. Inonzi saso chicken. Ndo box racho. Anonzi masaso. Inonzi masaso. Saso wacho kumberi. Takatora 100. Taimbochengeta kuma 50 machiba takamboshira 50 hapana zvavanongoita. Unoona masenzi macho. But ukati watangira pa 100 wozienda mberi. Wazotiwo 200. Takutodya nyama. Saka tinoda mafans panyaya chikafu pafeed ndo pane nyaya. So vanenge vada kuzokubata vanenge vanakirwa nemasini vanobata panamba dzii? Anobata pa 0774 202 720. Alright. 0774 202 720. Alright. Steward. Kozi ndo project yacho. Zoti kutonawo vamwe vanogona kungatone kana nzvimbo toda kana nzvimbo hombe kuti togona kurowa kana dzemazai. Dzenyama idzodzidzi. Ukutorova. Pana zvese bo. Saka tinogona kuzombokurakidza futi after kana dada kuti wozouya kana kuti after kana 4 weeks. Utoona kuti dzinenge dzapa inenge yanyama kata kutaura kuti ndo saso riya. Pa 4 weeks tinokurakidza futi kuti pari kurwa project yakaipa. Saka tichadzoka after 4 weeks toona kuti apa tombocleana mugara muri mix. Munofana kugara muri mix. Munofana kugara pari smart. Alright. Pari smart chidya chikafu chairi smart. But hairi bo masimbisa. Masimbisa mimi taiti zviite bo. Alright.